We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Kazwai salibonani makadi truku moresai trikuno kumazowe nasi tafamba kuya kunoku after kwaitika nyaya yemunhu anonzi akaonekwa ari mudhemu remazowe munhu uyu ainge atofa. Vamwe vari kuti hanzi mapatsi mamwe anga akachekwa akabviswa, vamwe ndo vari kuti anga akachekwa dzimwe nzvimbo achionekera kuti munhu uyu akatemwa nechinhu chiri shapu. Munhu uyu polisi yakatodedza akatorwa akatoendeswa, polisi ichiri kuita ma investigations ayo, asi tatichuye titaure nevagari vemuno mumazowe vachititsanangurirawo manzwire kana maonere avakaita pamusoro penyaya yemunhu akawanikwa akafa mudhemu iri. Vamwewo vari kuti dhemu iri riri kuwanikwa rine vanhu vakafa gore negore, asi kuti tizive kuti chikonzero chiri kumbonzi vanhu vari kunyanyofira mudhemu repamazowe chete, sei imo muZimbabwe tine madhemu ese akawanda. Vamwe ndo vatsanangura vakati aiwa chinogona chiri chivanhu chida kuitwa, nekuti munhu akafa anodedzawo wake kunzi aita sei auyo imomo. Ngatitaurei nevagari vemunomu tinzwe vachititsanangurira. Pane nyaya tiri kunzwa kunoku yekunzi kune munhu akaraurwa mudhemu, munhu achinge akwanikwa akafa. Imimi semugari wekunoku imbotiudzaiwo mamiriro akaita nyaya iyi. Alright, inini ndaibva kuchikoro nichiendesa mwana makuseni zvekuma around 8 ndopandaka ndasanganawo nevamwe vakadzi vemukomboni vachitomhanyirawo ikoko vachiti kune munhu awanikwa ari mudhemu. Ndova ndati arigai titongobatana, saka patakaenda paibva tasvika zveshuwa munhu takamuonawo mudhemu imomo. Tamuona kudaro anga akatarisa pasi, but airatidza kuti sekunge anga akatemwa apa pahuro apa. Hatina kunyatsoona kozi anga aita kakufuta plus kala yanga yaichinja musoro mamustorina kana vhudzi, kureva kuti munhu anga ane time ari mudhemu imomo. Panzvimbo pacho pamupatoone smell. Saka muona takamuona. Alright, nyaya dzakadai idzi dzinowanzoitika here muno mumazowe? Pane imwe incident futi yakamboitika, I think kunana March ikokoko. Yeumwe futi murume akaonekwa pane kamwe kabridge kari uko kuroad yamabva nakoko. Akaonekwa akaputirwa futi nebonde. Bonde chairo akafa munhu iyeye. Takatodarika neipapo saka munhu mamuone here? But ini hangu handa kucherechedza. Ndakatozongoita yeye kunzwa kuti pane munhu akaonekwa ipapo. Baba makadishenyu? Tripeti makadiwa mai. Tiripo. Tine nyaya iri kuno kumazowe, iri kunzi kwakawanikwa munhu mudhamu. Mungatitsanangurirawo here zvishuwa zvakaitika here? Izvi zvandida kuzosvika hangu padhuze, asi ndaida zvokunzwa. Ndiri kure. Inini chandanga ndichida kuedza kutsanangura chete ndechevanhu vandakaburitsawo ini. Kuti ndizoti mune mhepo. Alright. Ndakatanga kuburitsa mumwe murume 1 akangobvawo kumba akananga kudhemu. Apinda mvura umwe ndofunga aida kutsvagawo zvemaneti, ndobva apinda ndobva angufa, ndobva ita 3 days asingaoneki. Aoneka akaflota pamusoro pemvura. Ndobva akanoudzwa polisi. Polisi ndobva ati ikoko kune vanhu vanopinda mumvura vanobata hoi, endai munomubvisa because sabho akwa inononoka kuuya munhu akaora. Ndobva ndapinda mvura dzakuenda kuma 6 zora kura kunonyura kuya kuya. Ndakusvika padhuze angari pakati chaipe dhema, ndakapinda nechubu. Ndasvika padhuze naye ndobva ndamushaya munhu.
handichamuoni asi ndandiri soba ndisangana kumawawa. Ndakazoita zvekutodetembera ngo ndaimuziva mutupo wake newangu ndidetembera kuti nditi kona iwe ndayazokuyamura wakunditiza kuda kuite sei ndofana kuzona munhu ari padhuze neni inda ndaneta ndakubuda ndichiti kana ndamushaya pandakudi ndakuenda ndopa ndakabva ndangozomuwanikidza padhuze neni ndobva ndabuda naye ndobva ndamuviga sasawira. Wechi2 yanga iri shamwari futi time awa watakagara patakishop yedu muno mumakomboni pashabhini tichimwawa kudaro so akangosumukawo futi asumuka kudaro ndobva aenda kudhamu achida kunosecha futi maneti vaimwe vakafa nemasame sports ada kunosecha maneti vanga akamwa uyo anga akadhakwa manje saka ndofunga because uyo akafira umu wandoedza kutaura ukupedzisira achinofa kudaro mwana wake akazoenda kuda kunotsvagawo kuti baba enda kupi ndobva abvunza ndobva aenda kudhemu kwanoziva kuti ndinodini mbonotarisa kudhemu kwavanopinda ndobva atanga kunotsvagawo fishi paneti rababa vake iroro ndobva anobata musoro ndopa akadzoka kutiudza patangomhanya sikubva tamubvisa saka ndopa ndogumirawo ipapo zvemhepo izvi. Kufunga kwenyu chingave chiri chiko chekuti tingati mudhemu rekumazuva muri kungofira vanhu iri dhemu iri nechivanhu rosanganisira futi nemhondi dzinoti dzikauraya vanhu ziyadzokanda imomo saka inenge yamweya yevanhu vanenge yakudedzana kuti muwande imomomo ndo maonero angu kuti ndo zvandoziva ndo maonero angu bozi panofira munhu nyange akafira murodhu mota imwe inogona nayo vazibhwa komwe musi ipapo futi kuti muwande chete ndo zvandogumira kuziva izvozvo. Alright. Ndambonzwa mutaranya yekuti munhu wamanga masomboshayo makasombodetembera kuti abude anyukike maziso anenge anga avharwa kuti pamwe aramba arimwe here ndo zvandisingaziva. Alright. Saka ndakazokumbira vadzimu vake nevangu kusanganisa ndo pandakazomona ari padhuze. Alright. Ndoda kutaura panyaya dzechivanhu nokuti tiri vanhu tinobhiliva muchivanhu ende tichiona mazowe inzvimbo yechivanhu yaitwa chivanhu chakawanda ndokwainzwa nambuya nehanda chichichi saka kufunga kwenyu pachivanhu zvingaitwe kuti pagadziriswe nyaya yemumazowe dhemu. Maonero angu panoda masvikiro anonzi masvikiro enyika ya pobikwa wawa pogadzirwa kana mombe dzenhema dziyadziya dzitema dziyadziya pomboitwa zvechivanhu chaizvo vachikumbirira kuti zvisarambe zvichidi zvitonhore ndo maonero angu aya. Alright, amaita basa ndinokutendai nenguva yenyu. Mukoma makadii zvenyu? Tinofara makadii. Tanzwa kuti anzi ndimi umwe wevanhu vakatanga kuona chitunha chakawanikwa chiri mudhemu remazowe iri. Mungatisananguriro here kuti musi wamakazviona zvanga zvakamira sei, zvakafamba sei? Kwaiva kumanheru, ini ndoita basa rekubata hoyo. Saka kumanheru past 7 to 8 ndo patakapinda mvura ndichida kunolaina manetsi angu. Saka tiri pakati pedhemu ndo patakaona chinhu chakafuta kudai pamusoro pemvura. So tine imwe incident yatakamboona kuti tiri mumvura imomo takangoita setaona jira rakawaridzwa mumvura but ranga rakareba. Saka takangovhunduka tabuda kunze. Saka patakaona chinhu ichi tabva tangoti maybe mashura aya aita sei atanga takabva tatiza tabva taenda kunze. Then nenyaya yekuti ini handikwanisi kunyatsoswima mushe kuseni vamwe vangu vakabva vati regai toda kunonyatsoona kuti chinhu chese chatakaona nezuro chii kubva vanopinda mumvura mwenu. Saka pavakanopinda mumvura changa chisiri pakati patakachionera changa chadhonzwa nemasaisai kuenda kunze. Isusu tinobva kuopposite side saka changa chaopposite side kusati kutara ndo pavakapinda mboti vabva vaenda kutara kwekwi ndobva vandifonera ndiri kuti chinhu chatakatiza nezuro cheche munhu akatofa atova kumapeto. Saka ndabva ndati madii kuti mufonere mapurisa muri kumhiri ikoko. Saka nenyaya yekuti vamwewo vatobata nawo fishi nyaya yekuzobvunzwa nemapurisa vanenge vachirohwa nehanhu. Saka vakabva vati iwo ndo unonyanyotaura nemapurisa saka uya ufone. Ndandati ndichafona kana ndaita sei ndagutsikana kuti munhu zveshuwa. Bva vayambuka ndobva vauya kuzonditora. Bva tanosvika paipai tatoona munhu anga akarara akatarisa mvura pasi kudai
kuti taisa identify face yake asina kana hembe. Takaona jira reblack ranga rakasunga muchiuno. Chandakwanisa identify akarara kudaro, nzeve dzanza kutange dzakarumwa rumwa, bvudzi ranga rakatoratidza kuti rakudonha. Ndakabva ndabuda kunze ndobva ndainfoma mapurisa. Ndainfoma mapurisa vakazouya vakamubvisa. Face yanga isakwanisi kuti tikwanise kuidentify kuti angave ani kana kuti zvakamira sei, but airatidza kuti munhu akaita sei, akaita zvekurohwa kana kuponwa bva azokana. Then chijira changa chakasungwa muchiuno paiva nedombo ranga rakati kurei, ndingangoti maybe zvekuma 5 to 6 kgs raigona kukwana. But maybe nekufuta kwaangaita rakazokwanisa kukurirwa dombo akauya pamusoro. So mapurisa vakabva vamutakura vakaenda naye kumochwari. Tikadaidzwawo mapurisa kunopawo statement, tangomirira kuti vatidaidze pozi nyaya yacho yakanoiswa kuCID. Alright. Asi pari zvino hatisati takuziva kuti munhu ndeupi kana kuti zvakafamba sei. Alright. Koya mambotaura kuti airatidza kuti munhu anga akapondwa. Tambonzwa mwashara zvokuti anga akachekwa apa akatemwa. Ndikupi kumwe kutemwa kwainzi anga akaitwa? Chatakaona paakazotorwa nemapurisa anga akaratidza kutemeka kumaziso nepachest kuside kuright nepamwe futi kuside kuleft even pamusana patakamuona akarara kudai so airatidza zvimwe zvivanga zvekuratidza kuti hazvisi zvekuti zvanguya zvega, zvinenge zvekurohwa musoro imomo. Anga bvudzi rabuda zvaro but pairatidza kuti akatemwa kwangaita. Idzi nyaya idzi dzekukandwa kwevanhu dzinowanzowanikwa here mumaSoweto? Inini ndakabva ma2005 ndichibata fish mumaSoweto. Uyu munhu uyu kumuwana ari mumvura ndiri inini kanogona kunge kari kechi4. But vamwe vachena vairatidza kuti vanogona kunge vakakandwa futi, but nekuti vambononga mumwe futi anga akasungwa makumbo. Then tikazononga mumwe anga asina kusungwa ake makumbo, foni yake anga inayo, seedha kuti pamwe aida kuzama kucrossa kurukova kumusoro akatotakurwa nemvura kana kuti zvakafamba sei harina kuziva. Then tikazononga futi mumwe anga angoda kuita sezvakaita iye, but anga asina mavanga, airatidza kuti angave anga asina ibhutsu 1, bhutsu yake imwe 1 anga nayo, imwe anga asina hembe. Saka seedha kuti anogona akapondwa futi iyeyo. Saka hatizonyatsoziva kuti anenge aita zvisvika futi. Yavo yechi4 ndichitanga kubata hove ndichiona vanhu vakaita sevanhu. Alright. Uku kufa kwevanhu oro kuwanikwa kwevanhu vari mumaSoweto muchizviono imi chingava chivanhu here chekunzi mumaSoweto munongwanikwa vanhu vakafa? MaSoweto isusuwo vedu tinongoshingirira kubata hove nekuti ndo zvatajaira, but nezvatinombosangana nazvo mumvura imomo zvinogona kungosangana nechivanhuwo chemumvura imomo, pamwe nezvinozongoitwawo nevanenge vabatawo mabasa iri sezvokuti vanoponda munhu samwe uya vamukandawo. Vinochingosangana nekuti hatinombosangana mumashura ekuti unozongoshinga hako kuti ndikasapinda ndiwane kutsvaga kurarama. Mashura akafanana neapi? Tingangoti last year mu-rain season ndine mumwe wangu wandinobata naye fish tichilaina manetsi kuma past 7 manetsi. Tine imwe yatakaenda mudhemu imomo tichikanda manetsi. Saka kana kwati doke tinenge tine matochi, uyo achikanda achivheneka netochi ndichikanda achivheneka ndichi overbotirere ndine tochi tione kwatiri kuenda nelevel yatinenge tichida kukanda. So ine ndandiri kumberi ndakanovheneka nechekunze ndichida kugeja distance yangu yatinokanda nayo manetsi. Takabva tanoona akaita semaziso, angangoita sekunge maziso. Pandakanomavheneka kudai tichifamba kudai so iwo aititeedza but aitooneka kuita sei kuti seari kubwata zvinoita maziso emunhu zvezvi kuti anenge achivhara achifura so, asi anga akaita sekunge moto so. Saka pataifamba so taingofamba achititeera iwo ari nechekunze so tiri nechemukati. Saka ini ndakatya kuti ndikaudza umwe wangu anogona kuvhunduka akaita sei akadonhera mumvura.
Saka mwangu paakaona ndamira ndakuona kuti distance yatafamba nechinhu ichi yanyanya. Ndakufunga kuda kuti nditize but ndakabofunga mwoyo wekujamba ndikaona kuti ina ndikwanise kuswima. Ndabva ndangomira kuti ndiudze mwoyo wangu tione kuti tingashingisane sei. Saka mwoyo wangu paakacheuka achida kuona kuti inini ndamirire akabva anocheuka futi nekusaidi kwanga une chinhu ichi ndobva anofesana nacho. Achifesana nacho achingochilaita tochi yake yakagadzima. Anga risiri garu ere? Tanga tori kunze zvokuratidza kuti chaitofamba kunze kwemvura chaiko. Nekuti mazwedhe hamuna makaro. Mhuka dzatinoti dzinotyisa dzinooneka nemaziso pamwe inyoka chete. Anga akakura sei maziso aya? Tingangoita semuvharo wezvigubhu zvihombe izvezvo. But nekuoneka kwazvaita manje zvaitongofamba ari tuso achioneka kutobwaira chaiko kuti titozviona nemaziso. Akapenya moto. Akapenya odzima kudai so achidai so. Svika pataimirawo aimirawo ipapo. Pataifamba omirawo ipapo. Saka mwangu paakavheneka netochi achimaona kudai so. Tochi yake yakabva yadzima. Ndobva tazama kuda kuibatidza yabva yaramba kusvikira takatozongoirasa yaramba kunhinga. Pandakavhenekawo inini chida kuti tionewo kuti chii yangu yakabva yadzima futi yabva yatongoita the same. Takangoti ona hatisina matochi plus hatisungisa kuti chinhu ichi chii. Tabva tangosiya manetsi edu ipapo. Tabva tabuda kunze. Tichibuda kunze icho chakabva changoita sechiri kupinda musango. Ndobva changonodisappear chakadaro. Then mukutanga kwegore rinorimo tiri kusaidi kudhemo uko. Taita zvezvokuti tinopinda mumvura tokomberedza tobva tatanga kurova neshamhu. Dzatenda batawo ipapo tobvisa. Saka tichitokomberedza manetsi edu pakaita jira. Jira iroro ndingati ranga rakareba kuenda uku raigona kuita kana zvekuma 30 meters. Then rakangoita seri kuwarirwa nemumwe munhu so kuyambuka kubva kumhiri kwedhemu kuya kumhiri kwedhemu. Hapana munhu watakaona but takangoona jira iroro riri white rangonoraina noperera nechepadhuze nepananga tiri. Tatashamwari mashura aita sei atanga saka ngatibude kunze. Ndobva tabuda kunze. Then kuzouya mangwana kuseni hatina chatakaona. Saka patakazongoonawo munhu iyeye afuta sekudaro ndiwo kusaidi kwachena futi mumwe chete kwatakaona jira. Zvinhu zviye zvaita sei zvanesa. Futi kuseni takazongoonawo ava munhu tikaripotawo mapurisa saizvo. Ko dzimwe nyaya dzekunzi panombowanikwa nyoka here? Nyoka iyi yatakambonzwa kubva kare kare ichinzi 6 to 6 izvo zvanzi yakazomboti wanikwe futi recently. Chingava chokwadi? Zvekuti payakambowanika recent handina kuzvinzwa hangu asi mumvura imomo mune dzimwe nyoka dzatombosangana nadzo dzekuti ukwanisi kuidescribe kuti inyoka rudzi nemakuriro yanenge yakaita inenge zvakanyanya. Ende especially nyoka iyoyo ikaita sekunge yawanika hatipedze mwedzi 2-3 tisati panyura munhu. Pemanga panenge anyura. Saka totozoona kuti maybe nyoka iyoyo ine chivanhu chainacho. Nevanouyawo vachibvawo mumaguta umu vachingouya vakasiyana siyana vachikanda zvinhu vachiita sei vachiti anzana manjuzu here. Saka hatizozvinzwisisi kuti mane zvimwewo zvikara zvatisingakwanisi kuona nemaziso asi zvichioneka nemweya but sekunge pane munhu uyu tingati ndizvozvo. Zvaanga ari kuratidza kuti akatoita zvekutopondwa akapondwa akauya akakandwa imomo. Alright. Imimi kufunga kwenyu nemashura ese amataura ari kuitika mumazuva edhema, chii chingave chingade kuitwa kuti nzvimbo iyi ichenurwe? Mazuva edhemu tikaitarisa inzvimbo ine rumwe rutivi rine monument yaMbuya Nehanda. So zvimwe zvakuitwa especially nevemachechi aya vanokwira makomo nekuita senekuenda munzvimbo idzodzo maybe pamwe vanenge vakuabhusa zvaitwa nechinyakare panzvimbo idzodzo. Saka totoona kuti even nedhemu rachena tinzwawo munhoroondo yedu ndo mai vane kasipiti kainzi kainwira nani naMbuya Nehanda. So zvavanenge vakuita zvimwe zvaina zvisaenderane nemidzimu yenzvimbo. Saka tingangotiwo maybe pane vamwe vanozongodonherawo vatinoziva like imomo murain season mune mumwe wedu wataitobata naye fish paakadonhera pacho pekuti hapanyure munhu but nenyaya yekuti anganewo zvake zvaangainazvo zvekuti ainzi aigona kungostika so otongoita nguva sezvinoita munhu arohwa nepfari rekuti anongooma so. Saka
akabva angodonhera pemanga kuti even sabhako yakazouya zvayo but vakomana vanobata fish imomo vaitokwanisa kumbisa but nyaya yekutya manje vaangoti amirai sabhako iwe vaite basa ravo. Saka tenda kungozvibatanidza manje kuti maybe midzimu inenge yakatsamwa nezvinonge zvichiitwa mudhemu imomo kana kutiwo vadzimai nadzimweni dzenguva vanenge vachitaurawo hatizonyatsozinzwisisi kuti kufamba sei. This is Yabuda pa TV, hakudi masivi Sly Media TV, and sport and dream street ngazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly yo ya Sly Media, Sly yo ya Sly Media, Sly yo ya Sly Media, Sly yo ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yo ya Sly Media.